Fake Senator Singizwe Chabangu anozikanwa kuti he is a ZANU-PF imposter. Panguva ine oya achibuda achitaura pamusoro penhau dzema-legal processes ekuamenda the constitution kuita kuti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe President Emmerson Mnangagwa vakwanise kuextendwa term yavo from this current term ichiextendewa mu3rd term beyond 2028. Saka pana mashoko ari kubuda panguva ino ari kuuya panguva ino achitogona Singizwe Chabangu anonyatsozivikanwa seSingizwe Chabangu. Panguva ino pava pane ma-allegations ekunzi he was not feeling well. Ameno kuti izvezvi ava kufila sei, but panguva ino Singizwe Chabangu pane mashoko ataura ekuextenda term yemutungamiriri wenyika. Ndobva subscribe like watanga bell icon. Tiunda paine pake anoposta sezvamuri kuona on screen abudanyira achiti I submit that the parliament is aware of the legal processes regarding the extension of the presidency term, which would also extend the life of the 10th parliament, as long as it's in the best interest of the citizenry. Opposition under my leadership in Bali will support it. Ndo mashoko atoka na Singizwe Chabangu anyazozikanwa kuti Singizwe Chabangu munhu akashungurudza ugare hwenyika yeZimbabwe zvamakore 2023 achirikola ma-legislators akanga avhoterwa nevanhu and the likes. Panguva ino oya achindosa kuti mutungamiriri wenyika ngavapinde mu2030 plan. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pana kuwanisa kuchemedza mafungiro enyu. Musaona subscribe or like achatomba bell icon.